Muimbi wehip hop wekuZimbabwe Holly Ten anoti akasiya unhu hwake hwenharo ava munhu ashanduka, kubva pakutuka Winky D kusvika pakuramba baby mama wake Chelsea. Mhuri yeZimbabwe, ndinokuchingamidzai zvakare panonzi pano. Ndapota musakanganwewo kusubscribe nekulaikawo vhidhiyo rino. Izvi zvinobatsira kuti risvike kure kune hama neshamwari dzenyu dzisati dzariona. Muimbi wehip hop Mukudzei Chitsama akashamisa vateveri vake nezuro paakazivisa kuti ave murume akazvarwa patsva akasiya chimiro chake chakaipa. Anoti akarwisa mashavi aimugara uye agadzirira kuva murume ari nani. Izvi zvakaitika pazuva rechipiri rekuzvarwa kwemwanakomana wake Mukudzei Junior, apo paakavimbisa kuti aizova netsika dzakanaka nekuremekedza no more teenage behavior or beefing with others. Holly Ten, uyo ane mukurumbira mukuru wemuZimbabwe muZim Hip Hop, akahwina Best Hip Hop Rap Artist pama 2024 African Entertainment Awards USA. Basa rake rakaputirwa nemakakatanwa, kubva pakudaidza Winky D kuti inyoka kusvika pakutaura kuti chinangwa chaakaroorera mudzimai wake Kimberly kwaingove kuda kusvotesa votes JT. Past yaHolly Ten yakazara nedrama. Akambochallenja Saint Flo naVotes to do a public drug test, achiramba kuti iye anoshandisa zvinodhaka achivapomera. Akabuditsawo distrack iyo yaituka baby mama wake Chelsea Hlomai, amai vemwana wake mumwe mukomana, muna April gore rino. Akati muprofita Hubert Angel vakamutretena ndokuzokumbira ruregerero. Akati Mama V Ingochani akati Wicknell akamumaka. Kutaura kwake kwose uku uye kukakavadzana nevaimbi vakaita saWinky D kwakamudonhedzera mafollowers ake pasocial media vanopfuura zviuru 10. Zvisinei neizvi, Holly Ten anoda kuti vateveri vake vamuone muchiedza chitsva. Asi zvizvarwa zveZimbabwe zvichiri kubvunzana kuti uku kukura chaiko here kana kuti ndeimwe publicity stunt. Mhuri yeZimbabwe, munoionawo sei iyi? Ngatisanganei mucomment section muchipawo pfungwa dzenyu nemaonero enyu panyaya iyi.